Gallery redu enomogara rinenge rine mantlet iri uko koita matarget raisers apa ne batcage. Kana vanoshuta low vanorova apo, vanoshuta haya vanorova apo, vanoshuta high vanorova kugomo. Saka vanhu vedu vanga vachizoperera panapa votakurwa voiswa mumamastrip atakuenda mabastation yatakuenda. So due to that high water table, mass graves in this area were extremely shallow, with human remains appearing after digging as little as 5 centimeters below the ground surface. As you can see, Honorable Vice President, in terms of sex representation, it is possible that it is estimated that 68% were males and 19% were females. Makatuma vana venyu kuti vaite basa, vabike zvavakabika zvinoenderana nezuva ranhasi neutungamiri huri pano. Vana venyu vati tapedza mabiko atakaita. Honorable Vice President, ndine mufaro mukuru ndakamiririra Manicaland yose vari pano nevari kumba nekuva pano kwenyu nhasi pazuva guru rakadai, tichikuchungamidzai kuno kuManicaland, tichikuchungamidzai kuno kwaMakoni, pano paMagamba panonzi paBhucha. Zuva ranhasi ramauya kuzotibatidzira moto weindependence pano izuva rakatikoshera seManicaland. Aiwa, tiri kufara mururu nemuridzo. Pano parere vana Mujibha naana Chimbwidu waipinda paCrossfire vari kuita basa vanenge vatumwa nemakomurezi. Ndoda kutenda baba vaMunangagwa President nekutiunzira mwenje uyo, mwenje werusununguko, kuratidzawo makomurezi acho akarara vakafira nguva vakafa vari muRhodesiya, havana kumboziva Zimbabwe.
Saka tinoda kutenda zvataitirwa semaNekaland, semaWar Veterans, sevarwere sununguku, kuuya kutiratidza mwenje werusununguku, tichiratidzawo makomrades vakaparara vari pano nevapenyu vari pano. Toda kuzvitenda dai zvikaramba zvakadaro, makomrades zvinokudzwa zvataitirwa semaNekaland. Kose pavanga vakamirapo vachifunga ndangariro dzavo dzadzorwa, vafunga kuti pamwe ndangadei ndiri mumwe akaurawa apa. Saka tinotenda president kuti vazviona zvakafanira kuti patiri kuita mhemberero dzekuzvitonga kuzere zveindependence vatumire honorable vice president kuti vauye vabatidze mwenje utenderere muNekaland. Saka zuva iri kuti riuye kwakarwiwa kusvikira musi wechaiwo wainzi nyika yasununguka, ropa raideuka, tava neZimbabwe yatiri kuti iyi inyika yedu yatinofanira kutonga isu vene vayo. Yatinozvinamatira isu vene vayo, yatinofanirwa kuzvivakira isu vene vayo, kwete kuti titage kana kunokumbira mumwe munhu kunze kuti auye kuti azotivakira isu maoko tiinawo. Saka ndiro kuuya kwataita kuti tikumikidze patiri pano, hongu tingati mufaro kuti tiri kuda kuita mhembero, asi tinofanira kurangarira kwatakabva.